vakupisa manje muri Zimbabwe nokuda kuti vanhu venyika yeZimbabwe vakutya nokuda kuti izvezvi aiwa akuchadeployiwa masoja amenonei maybe vanozotya kuzotanisha kana kuzobvisa reputation yemasoja. Zviri kunzi vakomana vakutumwa vanhu vanenge vari mumasutu vanenge vasina mauniforms. Sasa ndimena mashoko vanhu vachitya vachirepota nokuti vosubscribe like turn on the bell like tipi namchenjeredo vanyora vachiti intimidation alert in Ward 26 Glenville North. Unregistered vehicles have been seen moving around the ward with 4 men inside. Citizens who sent numerous alert messages to Change Radio said they fear for their lives and for their loved ones as the ZANU-PF government has been abducting and torturing CCC Zimbabwe supporters and leaders. The latest the vehicle was seen was at 19:32 hours, which means around 7:30 Manero. Change Radio is concerned about these acts suppression by the ED Mnangagwa government. Panapa tikuona vari kupa ina alert vachiti aiwa citizens venyika yeZimbabwe avakutotya noda kuti ameno kuti izvo havachadi kushandisa military kunoabducta vanhu, vangoshandisa vanhu vanenge vane masuit mota dzina manumber plates kuti dzinongoita those weird things zvinongobohwa macitizens, zvinongotyisa macitizens, zvinongoita kuti macitizens afeel uncomfortable vanhu vachitochiwa vachiabductiwa. But this situation iri kutyisa vagari venyika yeZimbabwe vachiripota zvatikuona kuChange Radio vachibatira hana mumaoko. Tudze mafungiro enyu mati kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vinai comment section medu, musana kusubscribe or like.